Mangwanani vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Muregeredzei tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano pachannel yenyu because ndine confession yangu iyo yandinayo. Please kana mukazoposta nyaya yangu ndinokumbirawo kuti munge muchizondizivisawo, nekuti ndichange ndichizoda kuzotevererawo mucomment section ndichida kunzwa kuti vanhu vanozoti kudei. Saka nyaya yangu yakamira sekudai: right now ndiri kushandawo muno muHarare umo mandiri kushanda samaid, but vanhu avo vacho vandinoshandira vanhu vane utsinye. Munoziva vanhu vanonzi vanhu vane utsinye ndiva vava vanhu vandinoshandira. Handizivi kuti ivo kungonditorera advantage here kana kuti because pamwedzi vari kundipa mari inokwana iyo kuita $50. Naizviriko here kuti maid wako anongoshanda pasina kana zororo, achingozorora maybe twice a month, paunenge wadira futi iwewe ndo pandinozotongopiwawo off zvokuti pandinoenda kumusha vanotoita zvokutoenda neni, then vobva vazoti ndinofanira kuti ndinge ndichidzoka kuHarare the very following day. Apa vanenge vangondipa $50. Saka vanhu ava vandiri kushandira ivo vane vana vavo vatatu. Vose ava vana vatatu vanoenda kuchikoro, kuprivate school. Saka kutoti ndinge ndichibata nguva dzavo dzekuti vange vachienda kuchikoro, ndinofanira kutoti ndinge ndichimuka na5 ndobva ndatanga kuvagadzirira vana ava, then ndinobva ndazochaisa kuma9 PM because ndinofanira kuti ndinge ndichizorara ndasuka maplates uye zvekare ndaaina mauniforms evana nekuaina hembe dzemurume wamadam boss. Ivo madam boss zvavo vanoswera pamba. Saka awa ndo mashandiro acho andinoita iwawo, ende chinozondirwadza ndechikuti kana yava month end nekushanda kwose uku kwandinoita ndinongopiwa $50. Vobva vati handiti zvakawanda uri kuzviwana pano here, chikafu, hembe tinokutengera chichi, but $50 haina kana chainombokwana. Handizivi ndini ndiri wrong here, kune vamwe vari kuwana mari yakawandawo here like mari iyi yandiri kuwana. Saka ini pandakauya kuno kuHarare it was because of imwe shamwari yanguwo naiyewo anoshandawo semusikana wemumba, but avo vacho vaanoshandira at least vari kumupa $120. Dzimwe nguva kana vatori nemari vanotomubatsirawo nemagrosari, obva atotumidzira magrosaries kuna hama evake. But inini ndinotoita sekunge ndine zijambwa nemunyama. Pandakauyawo kuno kuHarare ndaitofungidzira kutoti at least life ichachinja, ndichakwanisawo kuita mari yekuti ndinge ndichizokwanisa kutumidzira amai vangu kumusha uko, because ndinewo mwana wangu 1 ndakangoitawo zvekungomitisiwa, then munhu wacho ndokubva atongondiramba mushure mekunge andibvisa kumhandara, akabva anyepa akabva ati uyu ndakamuwana asisiri mhandara. Saka right now handizivi kuti ndoite sei. So far ndava kutongozviudza kuti condition yangu kuti ndinge ndichikwanisa kuchinja condition yangu, ndinge ndichikwanisawo kuita mari, hunge ndaitawo zvekurombwa. Handidi kukunyeperai, ndozvandava kutongozviudza kuti zviri nani kuti ndinge ndichitongoita zvekurombwa. Saka a few months ago ndopandakabva ndazotanga kutaura neimwe n'anga iyi ndiye muno muzimu inogara muno muHarare. Ndakatanga kutaura nayo n'anga iyi paFacebook. Mushure mekunge tataurirana paFacebook, then n'anga iya ndikabva ndachizoziva kuti yainge iri muno muHarare. Ndikaona kuti zvainge zvichazoita nyore kuti ndinge ndichizoenda kunoiona n'anga iyi. Saka n'anga iyi yakatondirakidza kuti iyo ine masimba, uye zvekare ndaitoona pamavideos kuti anotobatsira vanhu vanotorakidza kuti ivo vatova nemari, because yaiti kana vanhu vakauya mudare yobva yazonditorera vhidhiyo, yobva yanditumidzira vhidhiyo riya paWhatsApp ichinditi ona muzukuru, tariraone kuti kana pamba pangu panogara pakazara vanhu sei, uya ndinge ndichikubatsira, usatya, handipo pakuda kukubira mari. Ini basa rangu nderekuti ndinongorombesa chete, ndiro basa rangu iroro. Saka n'anga iyi yairamba ichingonditumidzira mavideos, neniwo ndichingoona mavideos aya
even though ndainge ndichifungidzira kuti munhu uyu he was a scammer, but nekuda kwedesperation zvekare nekugara ndichingoshungurudzwa nevanhu avo vandinoshandira ndozvakabva zvazondipusha wese kuti ndinge ndichizoenda kwairi n'anga iyi. Ndokubva ndazokumbira madirections, ndikabva ndapiwa madirections paya, ndikabva ndazokaruka ndasvika pamba payo n'anga iyi. Saka pandakasvika pamba payo n'anga iyi, I thought kuti maybe he was going to help me too. Ndainge ndisingazivi kuti pose panorombwa kana munhu uchida kuromba dzimwe mhiko dzaunopiwa dzinenge dzisiri nyore, hanzi ndo kunonzi kuromba kwacho. Hanzi kana ukaona uchiromba zviri nyore zvinenge zvichireva izvo kuti unenge usina kuromba, panenge pasina zvaunenge waita. Saka murume uyu akazoti nguva yangu payainge yakwana kuti ndinge ndichipindawo mumatare, then akangonditarisa kahwani. Mushure mekunge anditarisa kahwani, ndokubva atotanga kutondiudza nhoroondo yeupenyu hwangu kuti amai nababa vangu vakasangana papi, uye zvekare pakazokanganisika ndepapi, even though baba vangu vainge vachitoshanda muHarare kuzonosvika vachizonogadzirwa navatete vaamai vangu. Ndo vakagadzira baba vangu kuitira kuti vange vachizova nezimunyama, because ivo vatete vaamai vangu vainge vaona kuti amai vangu nekamutamburiro kose ako kavainge vakakura vachiita, zvino vakabva vati haangawanikwizve nemunhu arinoshanda kuHarare, zvinoreva kuti upenyu hwake hunenge hwatochinja. Saka baba vangu vakabva vazogadzirwa paya, ndokubva vatodzingwa basa. Ndokusaka takazokura tichingotambudzika tiri munhamo. Ndakarwadziwa, handidi kukunyeperai, ndikabva ndanzi ndaisafanira kuti ndinge ndichiburitsa misodzi nekuti ndainge ndiri pasejari pavo chiremba vaya. Then sekuru vaya vakabva vazondiudza kuti the reason as to why ndainge ndiri mumatare mavo, ndainge ndanyanyisa kunetsekana nenhamo. Ndokusaka ndainge ndauya ndikabva ndati hongu ndizvozvo sekuru. Vakabva vanditi chiregedza kuchema zvako muzukuru, nekuti ndiripo pakuda kukubatsira kuti iwewe unge uchizova mupfumi. Haudi kuzova mupfumi here? Ndikabva ndati hongu ndinoda sekuru, ndinoda kuti ndinge ndichizova mupfumi. Ndikabva ndanzi but ndainge ndiine mhiko dzandainge ndichifanira kuti ndinge ndichizozadzikisa. Panguva yacho handidi kukunyeperai, I was willing hangu kuti ndinge ndichingoita anything. Izvi zvakaitika mainge muri muna June this year. Ndobva ndakaenda kumba kwavo sekuru ava, vakabva vazondiudza kuti ndainge ndasvika chaipo chaipo, uye vainge vachazondipa mari. Vakabva vanditi kana ukangobvuma chete kuita zvinhu zvauri kufanira kuti unge uchizviitira, ziva kuti kana imba uchatenga aiwa motikari, hanzi uchaita motikari dzakawanda zvekuti iwewe kana wotenga motikari unenge uchiita sekunge munhu ari kutongotenga bhasikoro. Haingambokurwadzi motikari kutenga nekuda kwemari yaunenge uinayo. Ndakabva ndafara paya. Saka ndakati ndiri pakati pekufara nekupembera, sekuru vaya vakabva vazoti ivowo vainge vachidawo something kubva kwandiri. Ndikabva ndati taurai zvenyu. Then ivo vakabva vazoti pamhiko idzo dzacho dzavainge vachida kuti ndinge ndichizotevedzera mushure mekunge vatarira, because vane rimwe mira iro ravanoti vakabva naro kuMalawi, hanzi mira iroro ndo ravanoshandisa pakurapa nepakurombesa. Vakabva vanditi muglazi imomo vainge vaona vakarakidzwa kuti inini mhiko dzangu dzandainge ndichifanira kuti ndinge ndichizotevedzera ndedzekuti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizovapa chibereko changu. Mushure mekunge vanditi ndiri kuda chibereko chako, ndakabva ndangositaka paya, ndava kusaziva kuti ndoti kudii. Vakabva vazonditi muzukuru, ndiri kuona kuti uri kunyanya kudhauta stereki, saka zvaizvezvi ndava kuda kumbokupa nguva, chibuda mudare mangu umbodzokera kumba. Kana wadzokera kumba, kana waona kuti nhamo yako yazonyanyisa, unofanira kuti unge uchizodzoka kuno obva wazondiudza. Saka sekuru ava vakandipa mukana wekuti ndinge ndichimbogara pasi ndichimbofunga nezvazvo. Saka kubva ipapo kusvika pari zvino handisati ndadzokera zvekare kwavari sekuru ava. So mukomanashe, ndiyo nyaya yangu iyo yandiinayo. Ndakambotaura navo ndikabva ndati nhai sekuru, hapana here zvimwe zvinhu zvokuti tinokwanisa kuita so that ndinge ndichizokwanisa kutevedzera dzimwe mhiko dzinenge dziri nyore? Is there nothing that we can do?
because kuchibereko changu nai sekuru, tarirai muone kuti inini ndine makore 24 years ekuberekwa. Ko what if one day if I get married apa inini ndine mwana 1, ko murume iye achazondiroorako kana akazoti anoda kuti ndinge ndichimuitira mwana, then ndozoita sei after that nai sekuru? Saka sekuru vaya vakabva vazotanga kuseka, vakabva vanditi iwe handiti wati unoda mari here nai muzukuru? Ndikabva ndati hongu sekuru, mari ndinotoida. Then vakabva vanditi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichiita mhiko dzinondirwadza. Ndikabva ndati ndiri kupanzwa sekuru kuti muri kuti ndinofanira kuti ndinge ndichiitawo mhiko dzinondirwadza ndokuti ndinge ndichizokwanisa kuita mari, but handiti mwana ndinaye here. Hazviite here kuti ndinge ndichingochekeresa mwana, nekuti ndinogara ndichingonzwa vamwe vachiti vakachekeresa vana vavo. Ndikabva ndati hazviiti here kuti tinge tichichekeresa mwana wangu uyu. Then ivo vakabva vanditi aiwa, ivo havasiri ivo vanoudzira magic mirror iro ravanoshandisa. Vakanditi glazi iroro ndo rinovaudzira zvekuita. Saka mushure mekunge vatarisa muglazi muya vakabva vazoudzwa kuti zvainge zvichazondirwadza ainge asiri mwana wangu. Handizivi kuti why iro glazi rasekuru rakasarudza kuti kana ndikachekeresa amai kana kuti mwana wangu handirwadziwi nazvo, asi ndinozongorwadziwa chete kana kuri kunzi ndikazvichekeresa inini ndikatengesa chibereko changu. Saka ivo manje he has told me kuti hanzi kune vakadzi vakawanda so far vauya matare mavo imomo, uye zvekare vachitozvichekeresa vachitengesa zvibereko zvavo. Vari kunditi kana ndikangogara ndabvuma chete, kana ndikangobvuma automatically zvinenge zvoreva kuti in my life I will never be able to have children again. But kana iri semari, vakanditi muzukuru unenge wava neimwe mari yekuti uchaita mukurumbira munyika ino yedu yeZimbabwe. Uye zvekare vakanditi ivo vanozondigadzirira mishonga yekuti zvinhu izvi mushure mekunge ndazviita hazvizombofi zvakafumuka, and no one will ever know kuti this is what I have done. But ndichangoramba ndiine mwana wangu 1, and vakabva vanditi mhiko idzodzo dzinenge dzakandisungirira kuti handizombofi ndakaroorwa zvekare, and ndichinzi handimbofi ndakaroorwa zvekare nebonde. Ndinenge ndava kusatendedzwa kuita bonde nevarume vanenge vaine dzakati kwesere. Hanzi ndinenge ndichingotendedzwa kuita bonde nemapenzi chete. Hanzi ndinenge ndichitofamba ndichitobhega ndichitokumbira varume vanopenga bonde, ndo vandinenge ndichingobvumidzwa kurara navo chete. So idzi mhiko idzi mukoma ndakabva ndaona sekunge idzo dzinokwanisa kuzondiremera, ndobva ndazombokumbira kuti vange vachindipa mukana wekuti ndinge ndichimbofunga nezvazvo. Ivo vakabva vanditi hakuna pfuma inongouya kwauri wakagara mahara, yobva yangonzi pfuma iyoyo inouya isinawo mhiko dzimwe dzekuti iwewe dzinenge dzichikurwadza. Hanzi hakuna chinouya kwauri wega wakangogara. Saka this has made me to feel very confused. So kubva muna June pandakaenda kumba kwavo sekuru ava ndikati July, now tava muna August, ndichiri kungofunga nezvazvo, and at the same time ndinoona sekunge this is the only way that I can finally escape poverty. Urombo hunorwadza, kuva murombo kunorwadza. Ndinogara ndichingoshainirwa nevanhu ava vandinoshandira, kutreatwa rough, kutreatwa kuita sekunge ndiri nhapwa, uye at the same time handidi kuti ndirambe ndichingotambudzika ndichingoshungurudzika ini, and I am thinking zvekare about my child. Mwana wangu uyu anotambura zvisingaite, and ndinozviudza kuti maybe kana kuri kunzi ndikaromba ndinobva ndakwanisa kutangawo kuchengeta mwana wangu achigarawo upenyu hwakanaka, and ndinozviudza kuti kana ndikangoita mari maybe ndinobva ndazotorawo amai vangu, because takangokurawo tiri chiseko chenyika. Saka I'm thinking kuti this is the only way out of poverty, and zvekare ndinobva ndatanga kubatsirawo vehukama ndichivasimudzira, but ndiri kufanira kuti ndinge ndichizotengesa chibereko changu. Saka ndakabva ndazobva kumba kwavo sekuru vaya ndokubva ndazodzoka zvangu kubasa. Saka kubva ipapo kusvika pari zvino handina kana kuzombodzokera kumba kwavo zvekare sekuru ava. Each and every time
ndinoti pose pandinopiwa $50 yangu iya, then kana ndikatumidzirawo mari iyoyo kuna amai vangu, vanobva vati mari iyoyo haisi kana kutombokwana, vari kuzama nepose pavanogona napo, but mari yacho haisi kukwana, and she cannot take care of my child, I know, nemari yandinovatumidzira. Apa iniwo kunoku ndinenge ndichida kutengawo mapedzi zvakangosiyana-siyana each and every time. Amai vangu ndinoti kana ndikavati nditumidzireiwo mapictures emwana wangu, ndinoona kuti hembe dzemwana wangu dzandinenge ndakatsotenga kudhara hembe idzodzo ndo dzaanenge akangopfekawo paya panonzi vanawo vari kubuda vachiendawo kumashops kunotenga. Wangu mwana anenge akangopfeka hembe idzodzo dzinenge dzakabvaruka, because I can't even afford kuti ndigare ndichingomutengerawo hembe nyowani. Saka zvinobva zvazondirwadza. Saka I think kuti if I do this, maybe ndinokwanisawo kuzosimudzira upenyu hwevedzinza rekwangu, and at the same time ndinotya zvekare kuti kana ndikaita zvinhu izvi shuwa ndozoita upenyu here hwekuti ndinenge ndichingorara nemapenzi ndisingatendedzwe kuti ndinge ndichidanana nemurume ane dzakati kwesere apa ndisisina futi chibereko. Ndokusaka ndazouya neconfession yangu. Zvanga zvisiri nyore kuti ndinge ndichiuya kwamuri, but ndangozviudza kuti I have to do this. Ndokusaka ndauya neconfession yangu. Kana mukazondiposterawo nyaya yangu, ndiudzeiwo ndinge ndichizokwanisa kutevererawo mucomment section, because ndikudawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira, ende kana vandibatsira ngavasangondibatsira chete nekungoti namata. Ndikudawo kuti vange vachindibatsirawo nehelp yekuti inobatika, kuti ndoita sei situation iri paground. Ndakuudzai ndiri kukumbirawo at least help yekuti kana vanhu vakanditi ita so zvinokwanisa kukuchinjira upenyu, not kungoudzwa kuti pray zvinoita right. Munoti ini handisiwo kunamata here? Kunamata ndinonamata, but taraiwo muone mhuri yeZimbabwe kuti mari yacho yandinopiwa mhuri yeZimbabwe ishoma, yekuti ndinoshaya kuti ndoita sei nayo. Kuno ndinenge ndichidawo kurukwa musoro kutengawo at leastwo zvekuti ndinge ndichionekerawo pavanhu apa kumba amai nemwana vanenge vachida kudya, yet ndinongopiwa $50 pamwedzi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu kune mwanasikana uyu. Ngatimubatsirei mwanasikana uyu mucomment section. Yei, pakaipa.